Kazvai. Zita rangu ndinonzi Brian Chatindo, ndiri herbalist, kureva chiremba anorapa nezvinomera muvhu. Ndichinga ndiri registered neTMPC, Traditional Medical Practitioners Council of Zimbabwe, under Ministry of Health and Child Care. Nhasi pano tiri pamukuyu kana kuti muonde kana kuti pachirungu fig tree. Iye takaverenga mubhaibheri chirehwa paya Jesu ambotadza kuwana une maonde acho vaomesa nepamwe pawakashandiswa kurapa maronda. Ndo patiri nhasi uno kuti titi aiwa miti iyi tinayo uye tinoda kuti itibatsirewo mune zvimwe zvinhu zvatisangana nazvo mukurarama zuva nezuva. Sati taenda zviri kuchipatara kana kupa asi tiwane zvimwe zvinodi zvinotibatsira. Chekutanga ndoda kuti muti uyu unondinakidza zvikuru. Tinonetseka nemhopo, vamwe vazoti ngaibayiwe, ngaiswe tsanga, ngaidii. Asi muti uyu une mukaka waunoburitsa. Ringave onde racho rabuda, asi pane mukaka unobuda pauri. Saka ndo chekutanga chaunonakidzira kuti unorapa mhopo. Semukaka wandangoisa apa, woisa pamhopo yako yaitodi yotosva zvisina kuzokanganisa ganda rimwe. Ndo zvimwe zvaunobatsira. Todzika pamwe pachirwere cheshuga, mufunge mashizha iwaya anotoomeswa oita tea. Wongopanda kuti utorewo matete sematemhera mutamuri wamutenga kutemha muri wakakwasha mashizha akakwasha. Saka unotemwa mashizha matete ekupedzisira uku wotoomeswa mubvuti wozodzurwa zvawo wogona kutoshandiswa semasamba uchibatsira zvirwere zveshuga inova diabetes. Uchibatsira zvakare unoziva kana taakukura nyange vadiki vacho vanoda kuti vave vasati hanganwa yatinoti memory loss kana pachirungu amnesia. Unobatsira mufunge muti wakadai kutosvika pane pamwe pokuti munhu ari kurwara nepfungwa unobatsira kugadzika chipfungwa. Topedza unobatsirawo zvakare pazvirwere zveropa, zvingave kushaikwa kweropa kwacho, kudya iwo mashizha acho kana iwo maonde acho amunoona makazara masvosve mukati imomo. Makudo anouya achidya maonde iwayo, shiri dzinouya dzichidya maonde iwayo. Ende vanhu tinogona kuti aripo toadya aripo apo tosadza kuti muti unonaka uyo adii, asi anogona kuvhurwa maonde aya oomeswa semaomesera ndingoti tinoita mashizha kuitira kuti tizoadya pamberi apa tachengetedza. Wopedza zvakare muti uyu unobatsira zvirwere zvinonzi kubuda musana kana kuti chimusana, kungoadya iwo maonde acho kana mashizha acho. Topedza zvakare unobatsira kuti mudumbu mufambe zvakanaka, munhu ubude kunze zvakanaka. Unobatsira zvakare zvirwere zvepahuro, kungave kushoshomeka kwezwi, kungave anonzi pachirungu matonsils, unobatsira zvakare. Uye chimwe chinhu chikuru chaanobatsira futi chirwere chekuperwa nemweya, chekuzaridzwa chinonzi asthma, unobatsira zvakare ipapo. Topedza zvakare pazvirwere zveganda unogona kutora mashizha iwaya aitwa paudha yatataura oiswa mafuta munhu odi ozora kana kugeza nawo. Tobva ipapo unobatsira zvakare zvirwere zveitsvo, nokuti itsvo dzikasanda zvakanaka ndo dzinogeza karopa yozobuda yaweta nditika asi inenge yatosviba. Saka unobatsira kuti itsvo dzishande zvakadini zvakanaka. Uyewo dziwa, mufunge tine dziwa remumhino, pane dziwa remudumbu, unobatsira zvakare kuti ridini ribude. Uye ropa racho chairo kana ranzi ropa ishoma, kudya maonde iwayo, kudya matii emashizha acho zvinodini zvinobatsira. Saka ndoderara nhasi tambobata muti uyu, mubatsirikane vanhu vaMwari.